I am a girl aged 28. Handisati ndambowanikwa, asi ini paeji yangu ndakuda kuwanikwawo. So ndakasanganawo nemumwe mukomana paFacebook anoti akamboroora vakasiyana nemukadzi uye ane vana. So dambudziko riri pakuti this guy I think anoita zvemarituals nekuti haapfeke zvinoshamisira okudii, munhu asingazviratidzi. Ndakaenda kumba kwake akaramba kuti ndipinde pamba, akati haadi because vana vachiri vadiki vanozoshungurudzika. Ndakazongozvitambirawo, so nawo vana akavaendesa kumusha asi achiri kuramba kuti ndisvikeko. So nezuro ndakarota achiti ndakutengera mota, so ndanga ndichiiramba ndichiti ndoiisa kupi pano pabasa, wai usina kushandisa mari iyoyo kuroora. Ndobva ndapepuka manheru ano akundifonera hanzi unoita ofrini, ndiri kuda kuenda newe kuCastle, unosarudza yaunoda kushandisa. So tanga tichingonetsana ndichimuti zvinobatsirei manje tiri kudzingwa muno muSouth Africa. Akati anondigadzirira mapepa since iye ainawo. So I'm worried now kuti hazvisi zvekuchekereswa here munhu akadaro, nekuti pane munhu wandakamboonawo anenge anoziva pamusoro pake aiti kuti mukadzi akaenda inhau yekuti this guy akanga asina mari, mukadzi akatomuisira urombo, so nawo ava nemari asi havachaichenese havo.